Ndinokuchingamidzai vateereri, tiri kusangana pakuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi tiri kuita summary yechapter 3 iri kutaura iyo nezve the apostasy kana kuti the era of spiritual darkness, kureva nguva yedima repamweya. Muchapter 1 takaona Kristu achitaura nezvekuparadzwa kweJerusarema. Muchapter 2 tikaona Satan achipinda mupfungwa dzemaleaders vakange varipo panguva iyoyo kuti vapersecute maKristu. Pachapter 3 yacontinuous, apo taakuona kuti Satan anozoona kuti persecution haisi kushanda pakumisa chiKristu, nemhaka yekuti pavari kupersecutwa pakanyanya vari kubva vawedzera in numbers. Saka Satan anofunga zano rekupinda pakati pemakristu sewamwe wavo, but in turn ozoisa dzidziso dzakatsauka yatingati paganism. So panguva iyi vanhu vakatanga kufladha machurches vakange vari mahalf baked kana kuti mahalf converted. Tiri kutaura this was around kuma 4th century. So nemhaka yekuti persecution yanga yamira, chiKristu chinotanga kufamba like veiled fire, but the problem yaivepo yaive yekuti waitendeuka wacho wakange vasiri kudatsa kutendeuka chaizvo chaizvo. Waive nedzimwe tsika dzawaipinda nadzo muchechi. Tsika idzodzo over time dzaizotanga kuita resurface dzichiaffecta the course of the gospel. Among those vakapinda muchechi maive nemumwe mambo ainzi iye mambo Constantine. Saka ndaverenga pano paari kunzi, as persecution ceased, Christianity entered the courts and palaces of kings. She laid aside the humble simplicity of Christ and his disciples. Saka Constantine ndeumwewo anga ari a half-baked kana kuti half-converted, akangozvitiwo inini ndaamuKristu, obva aenda kundojoina the Christian religion. Now Constantine ari kujoina chiKristu anga ari a politician, ndataura kuti anga ari mambo panguva iyi. Mucontext yanhasi tingangoti the president. So very obvious kuti president kwaaenda vanhu vanoteera. So muchechi makabva mapindawo vamwe vaingoteerawo mambo uyu, but vakange vasingateeri Kristu, vachitaurawo ivo kuti watendeuka, but pachokwadi vakange vaine tsika dzavo. Saka pavari kupinda muchechi, Constantine anozoona kuti aifanirwa, there was need yekubatanidza maKristu avo vaive vashoma nevahedheni avo vakange vakawanda. So iye mukutarisa kwake anoona kuti vanhu ava vanofanirwa kubatanidzwa. Again, pane pandawerenga pari kunzapo, this compromise between pagan and Christian created men of sin. So tiri kuona kuti mubatanidzwa wechiKristu nechihedheni wakanga uri kuita ndo wakabva wamutsa umambo unodaidzwa unzi wechipapa kana kuti mapontiffs. Ndichatsanangura kuti wakamuka sei, but Constantine anoita iye decree inodaidzwa iyo kunzi the first civil Sunday law. Anoti iye, on the venerable day of the sun, let the major streets and people residing in cities rest, let all shops be closed. Zvinorevei izvi? Mapagan kana kuti vahedheni vaive muRoman Empire wainamata zvidhori, asi chainyanya kunamatwa raive zuva, ende mazuva rainamatwa maSundays. Saka Constantine anoona kuti muchechi makange mazarawo mahalf converted Christians vakange vachiri nepfungwa dzavo wakange wakura, waitwa bread wachinamata on maSundays, nemahedheni vakange vari muempire vainamata maSunday. So anongoti maKristu ese nemahedheni ngatichitorei Sunday muRoman Empire sezuva rekuzorora nemhuri dzedu, tichireflecta,
tichikudza Musiki takazorora zvedu zvishoma nezvishoma. Sunday inozotanga kuzoadoptwa kupinda musystem yekunamata. So chimwe chakabva chaitika ndechekuti panguva iyi the pagan Rome gave seat kana kuti gave its power to the papal Rome. Mapopes akabva atanga iwo kuva nesimba nemhaka yei, because wakange wari kupiwa iwo simba naConstantine because akange atendeuka kupinda muchikristu. Saka zvava kuita as if church yakuona support kubva kupolitics. Saka nemhaka yekudaro mapopes wadotangawo kuadopta nyaya yeSunday iyi sezuva rekunamata. But before, ndoda kuti vana vaMwari muone kufamba chronology yezvinhu zvakange zviri kuitika munhoroondo yechechi. Number 1, takabata muchidzidzo chanezuro muchapter 2 kuti Satan anoshandisa persecution mumaearly centuries kuzama kueradicata kana kuti kubvisa kudhirisa chikristu. Aona kuti persecution haisi kushanda, adotanga iye zano rekupinda pakati pawo. Apinda pakati pawo oisa iye dzidziso dzakatsauka. Asi still pazano rake iri zvaitika pane makristu akaramba akabatirira pachokwadi, wakamira naMwari wasingazununguswi. Saka Satan anomboikana nemakristu akadaro because why reflected the character of God mukati memararamire ake. So his next step akabva influenza mapopes kuti abvise Bible so that the Bible will be removed. Saka mukubvisa kweBible ndo pari kuuya the era of spiritual darkness. Pakabva pakrieteka dima pazvinhu zvemweya. Saka Bible rakabva ratanga kunzi it was unfit for common men to read and understand. Saka rinongonzwisisikwa chete nevakuru vechechi nemapontiffs aya nemaclerk, ndo wega vanonzwisisa Bible. Saka padaro Bible rakanga risira kupiswa rikaonekwa vanhu vakutorerwa mabhaibheri avo. Zvachidaro mapopes ndo pavakabva vapinza kana kuti they advocated for nyaya yesabata iyi. Muchaona kuti yeSunday, muchaona kuti zvinonzi year in year out kwaiitwa misangano yaisuppressa the Sabbath ichisimudzira Sunday. Saka mukubviswa kweBible uye mukudeclarewa kweSunday sezuva rekuresta naConstantine, the solemnity of the Sabbath was removed from Saturday to Sunday. Kana kuti utsvene hwesabata hwakabviswa kubva kuSaturday huchiendeswa kuzuva reSunday. Saka paCouncil of Nicaea yakazoitwa vakazowirirana nayo kuti makristu ese ngavachinamate nemusi. Muchaona kuti initially panonzi painamatwa on 2 days, painamatwa nemaSaturdays kumakristu chaiwo, then maSundays akange akunamatwa futi. But nemhaka yekuti vanhu vakange vapiwa naMwari sabata, that is maJudha pekutanga, wakange wariita as if rakaoma, vachiisa mitoro pamusoro pesabata. Vanhu vakawanda nemahalf converted Christians vakawanda vakabva vatanga kuwenga zuva resabata. Even mamwe mapopes vakabva vatanga kuti sabata izuva rekungotsanya, munonamata muchitsanya, asi Sunday munonamata zvenyu musingatsanyi, makasununguka muchifara. Saka zvichifamba zvichidaro panozotanga iponzi maChristians must not Judaize, that is hawafanirwi kuchengeta sabata. Saka muchaona kuti around kuma 6th century bishop kana mabishop akabva aitwa vakuru with the Church of Rome, and thus pagan Rome yakabva yapa simba kupapal Rome. So pabviswa Bible pakabva paita dima rakanyanya, and zvanzi kuwedzera kwedima uku
kwakabva kwawedzera dzidziso dzenhema. Pari kunzi panapa, they were taught that the Pope is earthly mediator, none could approach God but through him. Saka pakabva patanga kunzi Pope ndiye Mwari panyika, ndiye uri kumiririra Mwari panyika, and hence Pope wakabva watanga iwo kunamatwa. Vanhu vakabva watanga kuita long journeys kuenda kumashrines vachigadzira maaltars. Zvinonzi idolatry yakabva yapinda pakunamatwa zvifananidzo, uye kuti pakange pakunzi mapopes ndo vane simba. Zvese zvinodiwa kuitwa naMwari vari kudenga, pope vanokwanisa kuzviita vari panyika. Mukufamba kwenguva around kuma8th century kupera, macandle burnings akabva atanga kuitika before maimages. Then around 11th century pakabva mapinda imwe dzidziso yakasimba kwazvo. Iyi yaiti church, that is the Church of Rome, will never haifi yakatadza. There is no maera muchurch. So pakabva patanga kutorwa voice rapope rakabva ratanga kutorwa as equal as to the voice of God. Akabva atanga kuti inzwi rangu haripikiswi, uye kuti akabva azvideclare kuti ndiye mukuru wepasi rese. Nyaya ino yamhangarwa pano nemunyori inoratidza kuti pope anga aine simba. During the 11th century panga paina pope ainzi Pope Gregory the 7th. So mumwe murume ainzi King Henry. King Henry anga ari mambo wekuGerman, kana ndisingachakanganisi, yes, anga ari German. So King Henry akatadza kuobey authority yapope, because at this time ndiye aifanirwa ari mutungamiri weEurope yese. But nemhaka yekuti anga asiri kunatsa kuwirirana napope, adobva anzi napope uya kuRome uconfesse zvivi zvako, because ukasauya I will dethrone you. In fact, unonzi umambo hwake was excommunicated. Akabva anzi hausisiri mambo. So anonzi akaenda kuRome, akaenda mumiddle yewinter, akafamba mumaalps mountains. Asvika paRome akaitwa a little bit of torture. Anonzi anomiswa panga paine chando, asina boots, musoro wake uri uncovered. Anoita 3 days achinzi fasta nekukonfesa zvivi zvako kuti umire pamberi papope. Finally anozopinzwa muRome manga muina pope. Anobva audzwa pachena kunzi iwewe King Henry, inini pope ndini ndine simba pamusoro peushe hwako. Saka zvinoburisa pachena kuti madzimambo enyika akange akugwadama. Aifanirwa kurespekta pope kuti aone zvigaro zvavo. During the 11th century again pakabva papinda dzidziso yaitaura iyo nezve immorality of the soul, kuti vanhu vakafa hawana kufa kuti fi, kuzadzisa dzidziso yaSatani yatinoona pana Genesis chapter 3 achiudza Eve naAdam kuti hamungafi zviro kwazvo. Hence pakabva patanga kukudzwa kana kuti kupiwa ona kuna Mary, uyo aive mai waJesu. Kunyange anga akafa akatanga kupiwa mbiri. Then pakabva iyo nyaya yekuti vanhu vakafa vanoziva yakashepa futi nyaya yepurgatory, yakapinda around 11th century. Zvichinzi kana uine hama yakafa ichiita zvakashata, inoenda kunzvimbo inonzi purgatory of suffering. Asi iwewe mupenyu ukamubhadharira mari, anokwanisa kubviswa kupurgatory oendeswa kudenga. Saka muchaona kuti the Church of Rome yakatanga kucollecta mari yakawandisisa. And during this time, even the 13th century, ndo pakabva pauya dzidziso yakasimbisisa yakaipisisa zvikuru around nguva idzodzo yema-indulgence. Chinonzi indulgence is certificate rekuregerwa zviwi.
So munyori atobva aburisa pachena kuti zvainzi zviwi zvako zvinokwanisa kuregererwa, your past, your present and your future sins. Kureva kuti kana uri kuda kuba next week waikwanisa kutotenga certificate rekuregerwa kwezviwi. Kana wazoba next week wakakubata unovabudisira certificate, murayiro waibva wati haana mhosva because akabhadhara certificate yekuregerwa kwezviwi. Saka mukuregerwa kwezviwi Pope akabva azvitora ari panzvimbo imwe chete naMwari. Why? Because Mwari ega ndiye anogona kuregerera chitema. Saka Pope anozviti iye anogona kuregerera chitema. Panguva iyi zvakare ndipo vakabva vatanga kubudisa dzidziso instead yeLord Supper iri muBhayibheri vakabva vatanga kuita mamasi vachipirisa vachipa maofferings pamberi pemaidols, then vachitaura iwo kuti chingwa chinogurwa chiya paLord Supper icho chikanamatirwa naPope chinobva chachinja kuita muviri waJesu chaiwo, uye kuti ropa wine inochinja kuita ropa raJesu chairo. Saka mukudaro vakaclaima iwo kuti vanokwanisa kucreata Mwari, kusika Mwari, because vaitobhilivhisa vanhu kuti ropa iri nechingwa ichi ndezvaJesu chaizvo zvamaakugamuchira. Saka this period, it was a period of darkness, ranga riri dima. Why? Because Bhaibheri ranga rabviswa kuvanhu. Saka vanhu vakanga vakungotora zvese zvinoitika muchechi. Paizi the Pope is always right, ndo pfungwa yakanga iripo. But tisingadi zvedu kusataura side rekuti though zvinhu zvakadai, the light of the truth Mwari haada kubvumira kuti riitwe totally extinguished. Kureva kuti pane vanhu vakaramba vakabatirira Mwari. Even panguva iyi Pope wakabva watanga kuti vanhu wese vakange vasiri kuteerera dzidziso dzechechi ngavaurawe. So persecution was rekindled, yakatangidziswa futi, vanhu vakaurayiwa vakawanda. Ende zvainzi ukaramba dzidziso yechechi unokwanisa kufira mumajeri, mumadungeons, majeri epasi anokwarwa pamatombo. Then unokwanisa futi kufa namatocha, unokwanisa kufa nekuiswa pamastake and so forth. So this was the time yemadark ages. Pabva pataurwa zvakare nemunyori kuti panguva iyi hakuna kuweba nema-advances kuscience kana kuart. Everywhere, every sector yakange yakamira, it was holding, which means panga pasina ma-scientific development, panga pasina ma-development ekwese. Why? Ndabva ndaona kuti iBhaibheri kani rinoita kuti science develop, iBhaibheri kani rinoita kuti intelligence, rinoita kuti technology ifambe. Mukabvisa Bhaibheri mauraya nyika. Zvii zvandadzidza semudzidzi weBhaibheri? Ndabva ndatondera Jesu achiti mushure mekutambudzika kwemazuva iwayo, kureva kuti madark ages achauyawo zvakare mumazuva edu. Zvinokosha kumiririra Kristu uye kuramba takabatirira mutemo wake, uye kuti zvinokosha kuti maBhaibheri asingarambidzwi kudai titoatsvagewo tawerenge semhuri. Zvinhu zvinorwadza kuti vanhu vanokwanisa kutenga hosho dzekuchechi but hapana kana ane Bhaibheri. Vana vananga vaine matextbook ekuchikoro but hawana maBhibhles. Hataitendeuka here vana vaMwari kana tiri kunzwa nhoroondo ichifamba sekudai? Regai tinamate mukuvharira chidzidzo ichi. Baba wekudenga, tinokutendai nechapter number 3 yaGreat Controversy, iyo yatiudza nguva yedima repamweya. Tibetsereiwo padima rinouya kuti tirambe takakumiririrai tiri panyika yavapenyu. Tanamata muzita raBaba neremwanakomana neromweya mutsvene.
Amen. Zita ndinoitwa Elder C Marezu. Ngatisanganei pamasummaries anotevera. Please, tinokumbirawo kuti kwamuri ikoko werengaiwo the book Great Controversy. Apa patiri kuisa masummary tiri kungoisa main idea, hatisi kuisa zveseba. Uye muri kuona kuti kutapira kwariri kuita rinotapira sei kana tawerenga pachedu. So Mwari watibetsere tiwerenge pamasamari tizonge takungobata main points.